Tsangana zvekare kwatiri kuita paKulian TV channel yenyu one chivhiti-vhiti patinokupai ma-updates nhau nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika kwedu. Pandiri kuuyako zvine zvinemi ndichitaura zvinhu zviri kuitika paZimbabwe, tiri kutambira nyaya iri kunetsa yemukomana wepaGuruve uyo ari kunzoni manumbers ari kuramba achikwira, and list revanhu vakauraya vari kutarisa mamedha ari kufesana naye so far pareleaswa list rasvika pavanhu 19. This is the situation yatinayo right now muri yeZimbabwe. This is very important kune vanhu vari kumamusha kuti kana uchinge waona nyaya yakaitika munonyatsozviziva. Imi muri kugara nevanhu munoziva kuti uyu ndiye mhondi ari kupedza vanhu, ari kuuraya vanhu, muchingotya kana kumutaurira because munoziva kuti makaenda kumapurisa pamwe zvinorova kana kuti muri kuti polisi yamutadza. Ndiri kuti chii haisisiri nguva kana kuti makore iwayo. Even kana une hama yako iri kumusha yonoziva kuti iri kutotyawo kuningirikana, muri kutoziva kuti ningi akauraya ningi, mune evidence. Imimi musasaswera muchinetsikana mukaona kuti mapurisa ikoko haasi kuita basa, haasi kusunga munhu. Imimi do the right thing. Ndosaka kwakauya social media, tiudzei isusu kuti mototodzwa kuti ningi auraya munhu pakadai, totanga kudzifambira nyaya dzacho, tigoona kuti kana even pane mupurisa atonyorwa mari tione kuti anoramba ari pabasa here mupurisa iyeyo. Handiti mukuzviona. Saka ndo zvakanakira social media so far kuti akomanaka musasagare nemhondi nguva yacho yakapera yekuti munongonzi ningi chero akaita sei haasungike haite sei, chero akanza nemushonga wakaita sei. Tikuti zveso hazvichashandi, zvakushaya basa. Taurai, bvondorai, fumurai vanhu. Imagine kuti munhu anosvika pakuuraya vanhu 19. Kureva kuti vanhu nguva yese idai papasina social media angadai achingoramba achingozviita. Handiti mukuzviona. So palist remazita abudiswa panapa akawanda muri yeZimbabwe, and I'm shocked. Number 1 pana Jenny Dube ari kunzi akaurayiwa muna March 2025 in Rangwani village. Number 2 pana Modesta Isaac akaurayiwa muna April 2025 imomo Nyakapupu, kuna Nyakapupu ndoko akaurayiwa. And kobva kwaita number 3 tina Marangarire Alice akaurayiwa muna October 2025. Handiti mukuzviona. Tobva taita Elisha Dickens Chikwanyavara akaurayiwa muna 2025 gore rakutopera in Mubaiwa village. Number 5 we have Dudzai Mazuva Wanda akaurayiwa muna 2025 imomo akutopera Mubaiwa village as well. Mana number 6 tina Regina Chizema akaurayiwa 30 November 2025 at Farm 31 Nyakapupu. Tobva tauya pana number 7 we have Stacy Pulango akaurayiwa musi wa 30 November 2025 at Farm 31 Nyakapupu. Tobva tauya number 8 we have Alet Kavura akaurayiwa musi wa 30 November 2025 at Farm number 31 Kapupu. Number 9 we have Pamela Chipangura akaurayiwa musi wa 9 December 2025 at Zimuna village. Number 10 pobva paita Kudzai Chipangura akaurayiwa musi wa 9 December 2025 at Zimuna village. Number 11 we have Tawanda Jariwa akaurayiwa musi wa 9 December 2025 at Zimuna village. Number 12 tobva taita Tadiwa Nashe Marasika akaurayiwa musi wa 10 December 2025 at Nyakapupu mountain. Number 13 we have Grace Zvitsva akaurayiwa musi wa 14 December 2025 at plot in Guruve. Number 14 tina Lois Chiringaushe akaurayiwa musi wa 14 December 2025 at a plot in Guruve. Number 15 tina Takudzwa Kariba akaurayiwa musi wa 14 December at a plot in Guruve muna 2025. Tatenda Chirenje pa number 16 akaurayiwa musi wa 14 December 2025 pa plot zvekare ku Guruve. Number 17 tina Tatenda Zvitsva akaurayiwa musi wa 14 December 2025 at a plot in Guruve. Number 18 pana Saunjati Matora akaurayiwa musi wa 22 December 2025 in Bosha village. Number 19 pobva paita Shalom Malunga akaurayiwa musi wa 22 December in 2025 Bosha
village ndo list revanhu vari kubuda vachinzi vakaurayiwa. Zvinova zvinhu zvinosiririsa mhuri yeZimbabwe kuti tinota list revanhu vese vakaurayiwa kuti utarisa kuti mhosva dzese dziri kunzi dzakaparwa muna 2025. muri kuzviona kubva gore richitotanga zvinhu zvakatangira kunana March zvichitoenda munhu achitongoramba achisiyiwa akadaro. So nyaya yekuti munenge muchikuti ninga muzivi here ninga anouraya vanhu vakomana, ninga ari kuzodaisawo vanhu. Nyaya idzodzo manje ndo nyaya dzakashata. Musasiye mhondi ichingotenderera kwese kwamunenge muri yeZimbabwe, munopedzwa. Musatombotyeba kana muchiziva kuti muri kutya nekuti mune vamwe vamunavo ikoko, kana kuti mukaona kuti munoningina, taurai, budisai umpowo, torai umpowo, make sure mune mafoni you have evidence. Try by all means kutsvaga umpowo, ningi ndianga ari pakati azodai. Kana mune mifananidzo yake, buditsai mifananidzo yacho, tofambira nyaya dzacho. Isusu tinodhila totofambira nyaya kuti tosvika kuheadquarters vakuru vavo vacho. Kunoona kuti mapurisa ari paasi kunyatsoita basa nemazvo. Kana muchitoziva kuti munhu mutoona kuti uyu ndiye auraya munhu, matoti angobatwa 2 minutes obva adzoswa, haana kutosvika kana kukoti. Hazvinetse, tiudzei nyaya dzacho totodzifambira kuti ninge azouraya munhu sei achiri panze, because this is something chekuti is getting out of hand honestly. Kuti vanhu vanourayiwa 19 vanhu vachingourayiwa muchingoramba muchingotya munhu muchingomusiya muchingoti manje zvingazodii, kana kuti uchitya kuti zvinhu zvinogona kuzoningirikina. It's not good at all. But anyways, muri yeZimbabwe regedzai tiite move on tipinde pane nyaya kune a new thing paZimbabwe that is trending right now, inova nyaya yema-cyber laws, cyber bullying laws. Iri kunetsa zvisingaite. I always tell mazimba guys, siyai kaunhu kekungotukirira vanhu kekuita sevanhu. It's not good, it's not right. Unoona kuti munhu umwe anotoita career out of it, basa rake ndere kungotukirira vanhu, vanhu kutoungana mumafacebook machinchi munhu achitukirira vanhu. Hazvisi right. So mutemo iyoyo yakuactivatwa, but I know kuti vanhu vari targeted ndevapi, vanhu vakanyanya kutargetwa zvakanyanya, especially majournalist machinchi, munofanira kuti sei munenge muchida kupinwa. But now ndikutambira nyaya panapa. A popular TikToker based in Kadoma has appeared before the court on cyberbullying charges following her alleged harassment of a freelance journalist. The incident took place on January 4 when Leona Rutendo Zinu sent intimidating messages to Priscilla Zenkeni, who was working on a story that involved Leona's police case against her husband over a domestic dispute. Leona appeared before a Kadoma magistrate yesterday and the case was remanded to January 26 for trial. Leona will be out of custody while her phones will be taken for indications and cyber tracing in Harare. Allegations that Leona sent messages to Priscilla that violated the Cyberbullying and Data Protection Act. She allegedly threatened the journalist with unspecified action. The complainant Priscilla was investigated a domestic violence case reported under CR 158/12/25 in which Leona's husband, a popular businessman Blessed Chari, had physically assaulted her. In response, Leona, who is the second wife of Chari, allegedly threatened Priscilla for chasing the story. She allegedly threatened Priscilla, warning her not to interfere in her personal matters. Leona further warned Priscilla that any attempt to file a complaint would be fatal. Following these threats, Priscilla reported the incident to the police, which resulted in Leona's arrest. Munokuona saka nyaya dzecyber ngirikini kuZimbabwe is now a new thing. Isusu edu takagara tichionera chinhu kubva kudhara. If you guys still remember panapa, we used to host people, we used to host a lot of guys vaitaura zvinhu zvakasiyana panapa, vaitaura zvinhu zvekuti wakahosta munhu anopedzera akushauda vamwe vanhu instead yekuti ataure nyaya, ataure mafacts, ticorrecte, tiite sei, tiexpose and doing all the sort of stuff. But munhu instead of doing that anopinda otanga kutaura zvinyadzi achitukirira vanhu, and that was not right. Kunotonde zvimwe zvakawanda zvekutoti hatina tombobvira tazvipublisha mungada kuzvitarisa pagore rapera apo pane zvaitwa nevanhu, and vanhu takatanga kuti nongedzera imimi maakutonga nemaakuita favor, why musiri kubudisa zvimwe zvinhu, why chichi, because isusu we knew no,
this thing was not right. Even Manginaka we deleted a lot of videos. Vanhu vaitaura zvinhu zvekuti zvinenge zvisiri zvataona kuti zvaini namalaws. So but the good thing is that it's time for vindication, guys. Honestly speaking, vindication. Hatisina nguva yekuti tichasora tichinongedzerwa because taakuti izvozvo kana zviri nyore itaiwo kwenyu, tukai muri ikoko vanhu vacho vamuri kuda kutuka, because hapana pekuti vanhu vese vari panapa. I always tell people, guys, vanhu vese vamunoona vanouya panapa havana kuuya kuda kunonzwa zvituko, but vauya kuda kunzwa nhau, vada kunzwa news. What is going on in Zimbabwe? Chii chiri kunetsa? Ndiani aba nhasi? Ndiani ari kuita uori? Ndiani asungwa? Kana kuti ndiani ari kutsvagwa? Kana kuti ndiani avhura hombe? Ndiani auraya munhu? Zvinhu zvakaita seizvozvo ndo zvinhu zvanoningira, because from day one ndo zvinhu zvirikuita zvinodiwa zvatakadirwa nevanhu panapa, but vamwe vanobva vatotora that opportunity. The next thing, that's why I want to vamwe vati ko imimi why musingangoroveri live ka1. We don't do that, especially takahosta munhu. Never. Munhu anongokubudira musaga. Takambozvitry kudhara tikazopedzera takuona kuti takutopedzerwa time takuzodeleta zvinhu zvakaita seizvozvo, which is not right. But now rega tipinde pane imwe nyaya zvedu muri yeZimbabwe, because since iyo yajeka iyo, Zimdanso singer Shinzoman has been arrested over drugs. He is facing charged with breaking the Medicines and Allied Substances Control Act. He is currently in custody at the Harare Central Police Station. Pakashata Danzo father Shinzoman baba Divanti hanzi ndakupenga tende yeah, takandira mawaya. I don't know my songs. I'm not thinking about I used to like the guy panga achiri pa peak achiri kupisa jezo. I used to like his songs, but now this is now a different story and a sad story at the same time. Kuti munhu ari kunza awani kwari mune nyaya zvinodhaka drugs. This is not right, guys. This is not good. Kana uri a role model usambofa wakatambira padhuze nemadrugs, don't try. I understand kuti munogona kuti mabasa ari kunetsa mahustles mabvira kudhara vamwe vanenge vane makore vachichimhanya mabvira kudhara uchispina uchiita iwe uri kuita. You get the point. Wofunga kuti since zviri kubhadhara mari yakawanda ndoramba ndichingorova uchingoita sei. One day is one day. Nyika yaneta. Ukaona mukadzi wamunangagwa asvika pakuti ndakuvhura rehab nditombobatsira vanhu mahara, ziva kuti that thing chinenge chaita a pandemic. Because those guys, they have a lot to do. They have a lot in their minds. Honestly, kuti vana munangagwa vane zvakawanda zvekutofunga zvekuti vanenge vachitoita umba kwavo ikoko zvavari kutofokasa, but ukaona vakusvika pakunyara kuti manaka ngativhure rehab vanhu vabatsirwe vaitwe rehab mahara, ziva kuti pane zvinenge zvaitika zvakanyanya, ziva kuti zvinenge zvanyanya munyika. Saka kuti tizoona munhu kuti vamwe varinge vaimbi vari busy kutoimba vachiti zvinodhaka siya chichi, ozopedzera iye ari kuonekwa ari munhu zvinodhaka. Azvibudise good example, honestly. I'm disappointed. Maartists akatowanda vari kuzviita. Zuro ndizuro pakabatwa mumwe mupurisa akazadza mota mbanje mabrongo achienda kwaaenda. It's not good. Saka ndo vanhu vacho vekuti toita kuita sei. But I'm glad kuti pava kupinda mugiya rimwe rakauya naVP Chiwenga kuti atichade kunzwa munhu anoti uyu mwana wangu uyu chinchi batai musunge munhu wese ari kutengesa zvinodhaka. I was so happy. I was so glad kuti saka munhu wese ngaabatwa ari kutengesa zvinodhaka. Pasina vanhu vanotengesa zvinodhaka. Hatidi zvakadaro. Nyika yedu hatingaparadzirwe nyika nezvinhu zvinodhaka. Isusu tichitotarisira kuti dai tine mamwe mayouths vari kuinventa new things. Imagine in Zimbabwe toita munhu ane brain dziri sharp dzakavhurika ari kucreate mabasa. UFP toita munhu akaita saanonzi Elon Musk. But future iri kuurayiwa. Mayouths acho asina nguva yekufunga, vari ngonzwa kuti hakuna mabasa. In this era toswera tichiudzwa nyaya dzekuti mabasa isusu hatichade zvinhu zvakadaro. Vari kuana America, vari kunana China, vamwe vese vari kurely nekuti mabasa. Vamwe vari kutocreate mabasa acho. Ndo zvatiri kuda kuningirikina handiti. But now umwe akutouya kutotengesa hake zvinodhaka. Future yevana vakufa. Tiri kutika solution zvinhu zvakatadzwa generation yekumashure. But this new generation ngaiuye invente ifunge zvinhu zvinyowani. Havasitombopiwa nguva yekubatanidza. Zvikutotangira vamwe vachiti mabhodhingi mumwe chidiwa ngotenga zvinodhaka, pfuma yaparara, vamwe vazhinji izvo zvatichatotaura havana kana pechokunongedzera nenyaya yezvinhu zvinodhaka. It's not good, guys. This is not right. We don't like that. So I think I'm done for today. Muri Zimbabwe
yamakateerera kudai so ndiyo Queen TV channel yenyu one chivhitivhiti patinokupai nhau dzinenge dzichiitika munyika yekwedu. Ticharamba tichingokupai pakangobudikira any breaking news or anything chiri kuitika chakakodzera kunge chinzwikwa nemunhu akarongeka, nemunhu anoremekedzeka kunge iwewe. Ndicharamba ndichingoya nenhau ndichingokupai. Ndokutendai zvakanyanya vadikani nekuva pano. Ndokutendai zvakanyanya nekuuya kunonzwa nhau. We are not perfect but tinenge tichingoonesana zvimakwanisira tinongozviitawo tichingoudzana nhau. Zvakadai muri yeZimbabwe zvazodai muri yeZimbabwe, zvaapakati muri yeZimbabwe zvazodai so, tichingoenda takadaro kusvika tasvika. 2026 igore redu tese. 2026 tinowina guys. So without wasting much of your time and before I disappear, rega ndishandise mukana kuzivisa vanhu maZimbabweans vari muSouth Africa vanodawo kuregisterwa makambani nekuvhurirwa maFNB business account vasina mawork permits kana mastudy permits. Mazuva ano zviri nyore. Pane kambani inonzi Education Research inotungamirirwa nana Mukoma Owen. Idzi ndo shasha vanokwanisa kuregistera kambani vokuvhurira FNB business account usina work permit kana kuti study permit. So zvinoshanda izvi. Zvinongoita iwo cheteka kutora namba dzavo wotaura navo. They are reliable and affordable. Make sure kuti une passport chete yako iri valid. Wakutobatsirwa, wakutotanga maprocesses acho izvo. So gore rechitori pariri papapa. Ndinonzwa vamwe vanogara vachiverengera kuti kana ainenge aenda unotaura wobvunza kana price kuti but manje unoeka inini ndazodi manje Mukoma Owen ndozodi. Unoziva here kuti unoona kutoti kamari kako kakasungirira paside kake wongoriska kawani. Hazvimbonetse kana watoita zvatopera just like that. January unoyu ukatoenda izvezvo ukati ndatobva kwaClient, help me to register a company, help me ndiri kudawo FNB business account izvezvi, ukatofona panhamba idzodzi izvezvo ungoti ndabva nekwaClient chinji une a certain discount, kadiscount konongopuhwo. So kungoti wabva kwaClient faster kasiri kekutombotendererana kekuti chichi, saka unozodei mangwana iwo. So garai mamhanya izveso munobatsirwa munoitirwa because hatisi kuda zvinhu zvokuti iwo gore ripere futi usina chawaita chinobatika. Riskai vakomana, vhurai makambani, muregisterwe maFNB business account. Panozosvika gore pakati unenge one zvawabata. Vamwe vari kutojuma matenda masubcontracts chinchi unoziva kuti because of these things. Saka batai Mukoma Owen panhamba dzavo dzendakusiyira pascreen mutaure navo vakubatsirei.